vaudze kuti muri kuona monya repakanyemba border post alongside monya repagokwe keda munhu akasviba kuti svi rikiti bvu ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua rikiti bvu nasi makabatireko muri yeZimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba tiri kuitika matima nawo senyika ino muri yeZimbabwe nhava inenge yakazara inenge ndinadzo dzandiri kufamba nadzo chikonzero dzinenge dzakazara regai ndiri venichiti mashoko muri yeZimbabwe nyaya kana dzichiitika dzinoitwa nemi vanhu kana dzaitwa nemi vanhu dzinodzoka kuvanhu zvakare dzadzoka kuvanhu dzotongwa nemi dzogadziriswa nemi kureva kuti zvose inyaya dzinoitika munyika but dzichiitwa nevanhu dzichitongwa nevanhu ndizvozvo chaizvo kutuka nei hatisi saka ndiite sen tifi murani rega muri yeZimbabwe ndikudzesa ndikabata zvandinazvo panguva ino ndine nyaya muri yeZimbabwe iri kuitika paruwa kutaura kuno kwatiri kuita muri yeZimbabwe handisi kuti yasvika papi nezuro payanga iri yange yakamira sezvizvi kubva nezuro pane svikiro kana kuti mhondoro yakabuda iri mukati mekureva kuti izvo hama dzangu ndakafa asi pandakafa ndakaurawa ndakadochererwa pamaravu kana kuti pamarara enzvimbo iri paruwa ndokubva fafamba nezuro ndokushevedza mapurisa ndomwe utungamiriri ndokusvika mukati menzvimbo yeparuwa ndokusvika ipapo ndokumira asi nhasi wasodzoka vanhu ava nguva yendapedzesera panga vasisina mapurisa but vanga varipo vega vakuratidza kuti vakuda kuchera kuratidza kuti ndepapi pane munhu ari kunzizo ndo paakafutsirwa imhepo iri kutaura imhepo iyo okay masana mhepo dziriko right ndine nyaya mhuri yeZimbabwe iyi yakaitika kwandinoshevedzera kuti kulala pansi ichi chiri kupisa ichi musadaro ichi chinondiremera musadaro ndati chinondiremera saka toita sei ndingati vaudzi mhuri yeZimbabwe mwanasikana akasungwa nemapurisa baba vachisvitswa shoko rokunzi mwana wenyu ari kukamba vachisvika vakadzoka vasina chavataura nenyaya vakati handina chandirokwanisa kumira vachinzwa nyaya yacho mwanasikana akasungwa nemapurisa yes okay kugeru ndokukulala pansi ndokubva akandwa mukati baba ndokutumirwa shoko zvingadzi muri pano mwanasikana wenyu akakandwa mukati yes ari maoko emapurisa mwanasikana munhu akamboroorwa ndokuita mwana ndokubva asiyana nemurume wake ndokubva aenda kunogara panzvimbo pake pega ndingangoti mukwasha akarova pasi ndokubva arova pasi mwanasikana akasara ari pamba pake ari ega kwandiri kutaura kuti inzvimbo yemaplots alright mukwasha anga ane plot nemwana wake ivo baba ava nemudzimai wavo vane plot yavo asi kune vanhu vakawanda vanogara ikoko kumaplots baba vari mukati mekufamba regai ndiendese nzvimbo yokubereka mwana wangu kusuka kuisa mujere ndiripo kana pane zvinodiwa ndichamira kana ndokuti muberekizve yes ndokunosvika kuvari kunzwa nyaya yekutizo mwanasikana uyu pamba pake pakabaya vanhu nemapanga umwe wacho atori muhospital zvekutoti panguva yacho zvakatooma kuti Mwari vanofanira kuti vapindire nyaya yakamira sei mwanasikana nyaya yakuchitaurwa ndiye kuti mwanasikana uyu anogara ari ega hapana murume chikonzero murume akaenda asi zvaanoita mwanasikana uyu anotora mai vake amai vakamubereka ndo vaanotora achizofa bedroom kumba kwake amai nemaboyfriends mwanasikana anopa mai imba yokusasanira nezvikomba zvavo asi nzira yetosvika nayo kuna baba nzira yetosvika nayo kuna baba amai vanogara vachienda kumwana kuploti amai vanogara vachienda kumwana kuploti vachienda zvavo kuti vari kunoona mwana wavo achizi dambudziko kana kuti chitema kuna baba chikonzero mwanasikana ari kugara ega isokwadi vanofana kuti vaende amai paurichidzira ndikuenda kunoona mwana wangu kunenge kuchitori nechikomba ndakazviri mukati mekutozivana kuti izvo ndonyaya iri kuitika ndokubva varwisana kudaro munhu ndobva abayiwa nebanga ndiye zii ipapo
Mapurisa vashedzwa. Mapurisa vashedzwa kana chitakurwa ndobva ku hospital but haana kufa. Kusvika nyaya yazokura kuti wacho ndamai vemwana uyu. Saka ndini baba vachona. Saka ndosvita mudzimai. Nguva yese yakaitika zvino nokubewa kwakatiwa munhu nebanga pambapa. Amai vaizviziva asi havana kana chinhu wani chavakamboudza murume kuti muri kuzvizivira kuti kumba Mwanasungwa nezvakadai. Vanga vakamunyarira vari kugatima kuita. Chikomba chakabaya chechi katiza cheche ndo chaitobvisa dzimwe mari dzokuzama kubatsira kuti vanhu vapinda mukati vabude. Baba vachibva vadzokera. Baba vadzokera kudaro. Vari kuti vakasvika kumba vachibva kuti kumudzimai. Mazvinzwa here kuti mwana akasungwa? Yes. Zvati kwendabva unyoro huno asungwa ita sei? Ndoda kuti ndeko kuzvikanzi garaya pamama. Ndati mazvinzwa here kuti mwana akasungwa? Muda kuti tiende ikoko. Alright. Amusi kuzviziva here kuti mwana akasungirwe kana musikari kuti amusi kuzviziva? Amuzivi here kuti mwana akasungirwe? Zvikanzi kudini nemudzimai? Saka kuchema. Zvikanzi chiendai munogadzirisa chi? Nyaya dzenyu. Ndabva kumapurisa. But chiende munoenda sei? Munogadzirisa nyaya dzenyu. Amai vachibva vaenda. Kuenda kwakaita amai vakatotakura bhegi kuisa hembe. Ndokubva vaenda kutaura kuti kwatiri kuti musikana akabuda anopona chidzokera kumapurisa ndirika. Munhu akabaya uyo ine banga anga ari mukati mekutsvagwa but iko zvino zvakabatwa ari mukati. Okay. Ari kumirira kunzi munhu uyu achirikavha nyaya ichienda kukoti asi musikana uyu anenge achiripota kumba kwake kumapurisa kuti ndiripo. Amai ndoko vari kugara. Amai vane 21 days vachigara kumba kwemwana havasi kudzoka kumba. Baba every day vanofona vachiti mai mwana marara sei, ari sei mwana, kuri sei ikoko, muri kugadzirisa nyaya dzapapi? Havana kumbofa vakabvunza kuti ndakanzwa kuti munhu akabayiwa nebanga chikomba chako kana kuti zvikomba zvako kana kuti mwana aiva paimba ndobva vangonyarara vakadaro. Havana kubvunza. So murume ari kuti nguva yareba ini ndiri kuziva nyaya Zimbabwe pane nyaya yeko zvino zviri papa ndotangira papi? Nokuti zvikomba zvese zviripo tu zviri kutaura kuti ndo nyaya. Wangu mwana andira kumbomubvunza, andisati ndamubvunza. Mudzimai wangu andira kumubvunza. Mwana ndakangomuti makasungirwe mwana wangu. Achibva tanga kuchema kati regai titenge chaita kuti mubude, kana mchinge mabuda tozonzwa kuti nyaya yakamira sei. Amai zvakare vakatanga kuchema zvikanzi endai kumwana munogadzirisa nyaya. So amai nemwana vari kugara pamba pamwe chete. Baba vari vega. Baba vari kumba nevamwe vana. Asi baba kuti andisati ndabvunza andira zvondataura. Kana kuona tezvara vangu andisati ndaenda. Ndiri kuda kubvunza pekutangira mhuri yeZimbabwe. Mangwana ndinonzi ndakatonga ndega. Asi chokwadi chakazara ndakazara. Hasha dziripo pandiri. Handiriya simudza mbada tiruve pakadzikadzika. Simudza mbada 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 pakadzikadzika. Ra simudza mbada pakadzikadzika. Piorota. All my discipline for the pit and the pro. Fana to the package of Traima. Fana to the package of Traima. Waka you back to many cash. Waka you back to many cash. Simply reporting. All my reporting. To the heaven. To the heaven. To the heaven. Rigidi. Boom. Hey! Chinekeo. Kuri kwenyu baba chibambuza. Kuri kwenyu bosi Chineke. Mudzimai uyu akura sei amai ava? 62 years vana 4. 62 years. Kusanganisira 1 akaroorwa ne1 akaroora. Akaroorwa mwa atori kumurume vasikana vaviri, vakomana vaviri. Pavasikana vaviri vapo 1 ndiye akaroorwa akadzoka, 1 akaroorwa akaenda. Kozoita 1 mukomana ari pamba ndiye ari kufamba ari pamba chete asati ave nemba yake. Vamwe vese bo. Ya, mapisa mustudio. Zimbabwe vaterere manyama 0713 938 538.